ayati hoti property zita ndi messenger ndidzo ngoma dziri pamarket. Unenge uchiti ndevagoivo vachikutsoma shungu dzavo kukusiya pakona kana ngoma dzichinge dzavakona medziziro voti tukasina mhosva. Kana zvichinge zvakuremera iwe werega kumanikidza tinenge tichikuone muzere nerudo asi hapana chipo. Kana zvichinge zvakuremera iwe werega kumanikidza tinenge tichikuone muzere nerudo asi hapana chipo. Akandiblesa ndi Mwari wandinotenda saka mufema ndimisa kwandinoenda. Ndakavaudza ndife ndakasarenda kurova mangoma ndife ndaneta. Ndo vanokupinga uchizvifambira shungu dzavo pasi kukuwisira asi kuna Mwari Baba nongokumbira nekuti havazive kwavanotambira. Kana zvichinge zvakuremera iwe werega kumanikidza tinenge tichikuone muzere nerudo asi hapana chipo. Kana zvichinge zvakuremera iwe werega kumanikidza tinenge tichikuone muzere nerudo asi hapana chipo. Unenge uchiti ndevagoivo vachikutsoma shungu dzavo kukusiya pakona kana ngoma dzichinge dzavakona medziziro voti tukasina mhosva mukoma. Kana ngoma dzanedzako kungosiya ona toita setisingazive asi tichiziva. Kana zvichinge zvakuremera iwe werega kumanikidza tinenge tichikuone muzere nerudo asi hapana chipo. Kana zvichinge zvakuremera iwe werega kumanikidza tinenge tichikuone muzere nerudo asi hapana chipo. Akandiblesa ndi Mwari wandinotenda saka mufema ndimisa kwandinoenda. Ndakavaudza ndife ndakasarenda kurova mangoma ndife ndaneta. Ndo vanokupinga uchizvifambira shungu dzavo pasi kukuwisira asi kuna Mwari Baba nongokumbira nekuti havazive kwavanotambira. Kana zvichinge zvakuremera iwe werega kumanikidza tinenge tichikuone muzere nerudo asi hapana chipo. Kana zvichinge zvakuremera iwe werega kumanikidza tinenge tichikuone muzere nerudo asi hapana chipo. Unenge uchiti ndevagoivo vachikutsoma shungu dzavo kukusiya pakona kana ngoma dzichinge dzavakona medziziro voti tukasina mhosva mukoma. Kana ngoma dzanedzako kungosiya ona toita setisingazive asi tichiziva.